ngoma kunge God giving. Hana zakuru ati biteni. Ubiga ngoma kunge inchikeni. Hana nimu kuzo eni kwesheni. Nizore ngoma kunge losheni. Nige chama sapondi sesheni. Kweli ngoma ni wame makoresheni. Sema niku ngoma ni sabango masabati baba. Nimu ni wakita kunge sababa. Hana sika pesa warema. Akufa. Kwere kwa toko. Hawa nina chisa rampoko. Jese. Nishiti. Yatawe kwere kwa toko. Hawa nini nito vira smoko. Nini nito chisa rampoko. Hanuka sa mashore shuknoko. Pasara rangu mamadari mpoko. Hanamuka telera mashoko. Wakiru sinani marisa toko. Kusiende waromanisha mpoko. Toima zikufte muteti. Kufa kana penda atemteti. Kutikaweza kukewa greti. Atomane masala jigrineti. Abane za pulika greti. Akufa. Kwere kwa toko. Hawa nile kisa rampoko. Jemse. Kishiti. Riti mutori mata rafu. Ayo watinenge nyafu. Dolisa malete matafu. Dona za kunge krimu ye pafu. Takatumecha kutaita stafu. Stara riri pakufu kafu. Takamecha kuitasocha kunge lafu. Wona ikanda akuiza grafu. Watambi sitati tote inafu. Hakuna maleza kareba se jirafu. Dingiro siya wandokote lafu. Kachutulando siya ramu hafu. Hapana kana noti mdufu. Kana tato shika sume kufu. Babaini andisi kanya mdufu. Ndeta kangu tufula. Deso kunyeba. Kuzingiro za this is a bafu. Toskona sisi rafu kana lafu. We have kutu. Sense of humor. We make people laugh. Cannot be ruled by the salary. Maybe you are one of the cowards. You think we can get the answer that we are being ruled by the salary. The fathers are ruled by the salary. The grandmas are ruled by the salary. She may chop rice with the salary. Just say, but you want to do cool. Take a little cool kunga free city. When I did the soup to the soup city. When I did the sleep to the sleep city. But you know what I mean, what it is. Koko, I want to kiss her off Koko. Let's say, Oka wana majabiri, Maguzi anaka piri, Maguzi wana semre tiri, Awa maguwaini la jiri, Kuna munendo na masiriri, Mauto ineme na giri, Maguzi kasasa mujisema ni chiri, Muri na mafiri mwani firi, Makuna kure besa simuramu, Pita simskiri, Hapa magusayi sabato, Kusiletu masoja granato, Ayo ya makune na dosato, Next tune, Baba. I'm the size of Bato. Very good Toko. Jesse, Dakaende Potosa. Dikasi and never lit up Pagati. Dakasi and never got a name but the Tabu. It's a T, a standard T. Dakasamola of Karati. And as another phone of Karati. How did you get to the Karati? Dakasi and never got a Karati. Sasa tingotobo ni masalaji. Asi, mukaraji. Dakasi ya damu suka maakuna ese. Kuta kunge kama, tempe yellow. Karisiki switi. Na ikaranchigo kona patch fiti. Apo nipo fiti. Hadide chiti. Dakasongo karika sai biti. Nikabadaka rasa. Kutindiri biti. Sikabira kundari masta kujina. Sikashimakaji. Kukasi yaka tutaskamei. Jemse, itwai. Yashika geni wani makarunda nai. Makaziva rume makasangani. Na imi chiko. Shikazinyara nai. Managwa lendiro jitie arikutsarwa. Yamayiri. Jititi. Manazi rohamu. Yamayiri. Jititi. Manazi rohamu. Jititi. Kampeka timoka. Vimba squeak. Jititi. Manazi rohamu. Jititi. It's very tikamanje. Ati panga rasu wanga wakamira pato. Doa wunde kwenye wakamira ho.
wakakotamira vachita dodo vachitambisa chidugudugu akufa abigase aroro kwereko Jesse Boise yedu yakuita marishomai izwaizvo zetikapamadomai vamwisisima chibvakuromai asina kana mari zvakauomai vazomisa kombi ikamira vakakumbira kondakta kukwira zvikanzi yakazarangana chinda mutomira vakati haisi jenja totamba inorira netsitsi yaTCC madiko mauya magara pamakumbo izwaizvo zetika Boise zvisatikafamba mufamboni ini ndasokarirwa dziki nekamwesisi apa pfugwa rina zipi ndasokandazopinda mutsiki kura kerekotoko chezwa yakaitika nezuro iyi manje Jesse yedu yekusochaira 10 yakasoma kubhawa nezuro kuma10 yakarekemwa hope dzakatima chamheni yakasvika dhokru ine kuti datigarei datirererarei hope dzainaka ini gudukudzei ndakazonzwa kufambwa mupfugwa ukei kwezidzakuwanei zvarinenge rize zvazondikurira chiri kuti pro chichirira kwezvokwadirezeiri harina matyira vazoguma toni ndokubva vamira maiwe purwa mangu mapinarise umumu purwa mangu mapinarise maiwe vanyakamimi muribvise vanyakamimi muribvise maiwe purwa mangu mapinarise purwa mangu mapinarise maiwe vanyakamimi muribvise vanyakamimi muribvise imise yaroro aimambopira kuribata kwose mukaribata zvinhu zvingashata hona ikarira kufamba rakuenda baba chifambe akufa rufu kwerekontoko avadodotyisa ramukoko kabefike muraini kaduduwira kaduduwira uye muone kari kubvira ndikugaya kukakachipira kabefike muraini kaduduwira kaduduwira uye muone kari kubvira izwa kaduduwira manje uye muone kaduduwira kakutonda vasina matyira deari maheu tatotikawira dzikoka nemoto dzikoka kubvira kana ukakaona kachipapa zvichibhambabhamba kaanetakurongeka nemangoma muhembe zvichitamba-tamba unotonakirwa senga urukuma mutore matamba kaduduwira kaduduwira uye muone kari kubvira mavanchoka aribwe next shoot takafamba takaine kwere kwese kuti here kwere tumwe tiwapanga tumanjere twatitowa tituterere nekuti ndiri kwere kwamutoko ava ndine ndakabvira simoko indini ndodotyisa ramubhoko handikuza mashure zvemunhoko aiwa mambodzi mambo wana wamambodzi mambo pakudiva vanodzoza tambo vanosvika kwavanoenda vane mutambo aiwa mambodzi mambo mwana wamambodzi mambo pakudiva vanodzoza tambo vanosvika kwavanoenda zvekutaura kuti kana ndachibatarwa chibvuti handizitepe kuti dzatinobika vadziguti sori kumafadzi angu ese ndakazongochinjesema kuti vati lebhora mudenga separashuti ndine ndikupinda tivadzvenga zvekuti ndine ndine chuti ndine nechimuti handiwoto zvekuputika nekwamaputi nyangwe mukati ndiri vhuriko asi vari kumbodzora vhono vavamona injiniya baba Jesse injiniya muchidzora vhono vakuda kutondiita vhuriko Jesse baba nesu baba injiniya akufa amadengediritu zvamuri mafoti tirova dziri new ngoma dziri hoti dwarova 10 new dwa 10 noti toready to kill ne1 shoti vatenda mafodzi makavhura hoti makandita oni ndapoweki moti ndopeka mahwiti vosofiroti ngoma dzenyakwanisa kangoma dzenyakoti rova ngoma izvi rongomova dozi ko vandendakatomwa dziri ndirozi hapana kwendenda paposi
Nino sika sino chupa kuka tomato sauce. You want to gonorrhea permanent course. You know come and win in the better loss. Yes, of course. The better sauce. Can big and no chira no do sama course. Disciplina sedu kumpari. Mina nema papa pari. Ilini dino fina magitare. Baba kutoka kari. Aywa kustotati. Simona wese kutongidokati. Tizidoma tunga robati. Naka peka kawaiti ka kombati. Utwana naka peka pareta. Titegeka za ule unaipeta. Yes mana Batman agreta. Jeffrey Apuka. Jesse, gonna come to Jesse, I'm ready to do okay. I'm it's okay. Let's even see I'm going to give one in Goma. It's okay. Baba, it's okay. My father is in the home for what you never saw. I think it's okay. I think it's okay. Because the band of singer I'm going to give one in Goma. I think it's okay. I think it's okay. My father is in the home. The name is repeated. It's rules in my flow. Conga river on the box. Yes, ready and the go. Up on the competition yellow flow. See me now in the go worship. Didn't do this go. Kataburi Kosa. Kataburi Pua. Go, what did Taco Goma Siri Pasipua? Siri Semapua. Goma Siri Pua. Baba, the Lord Goma Siri Semapua. Don't see Kaka Goma Kunga Ravana Noah. Resident of the Torino Goa. Anzi, the Banduko Power Tamiri Noah. Raimu Vettori the Riara Isua. For a victory and the Tunis of applause. We are moving to Tekazia. What is the muscles? Take a job on my rules and laws. Patino Sikatino Chubaku tomato sauce. You want to gonorrhea permanent course. See you who come and win in the better laws. Yes, of course. Who was on the sauce? But the big and opposite. Akuka. Very good Toko. I already see that. Wonder. Baba. If you get in the country, single single Kumasiki, single Kugamiki, single Kugaseki. I'm going to see you, but I'm going to see you. The numbers are one, the meditation. This is in the night and the repetition. 300 meters to get quarter of the time. The penis is the 1 moon of 50. This is Julius on the Kuga 50. And this is the only one in the repeated right of sex in the creative right of UK. I'm going with the peg. What would I get to a king? I was in a good into the bed. Back with the pig. I'm a little here. Then I'm going to the I want to be back there. What are you going to say? That person. The time is my first could get a water. But you never cannot be my water. It's a person that can simple from the water. So me say, the never see no remit time from the house to go over and to send a picture. You send all your presentation, go put that picture. The film is like a serious anymore, you can tell with the bank. I don't know he's going to pay. I don't see him going to give it in. Where is the bank? I'm a little you in the way. Yes, say, second you want to give up with the TV, it's a machine to do Kazina, but you think you're not going to get it and it's a important thing to be like. Thank you, Baba. And this school's how much you? Exactly. Now, Paul.